Muri sei? Aiwa, bose malevels. Ndimi zvenyu matitsika. Tatege timbokupindirai timboona kuti zvakamira sei. Aiwa, ndiwo yacho haisi ndakatongochila zvedu taka tisina yedu yekuita. Saka munoitwa aniko mukuru? Anonzi Wesley. Wesley. Zva zvangovharana zvakadaro. Aiwa. Zita rekuzvarwa anonzi Daniel Kwaramba, but Wesley stage name. Oh, stage name. Ndoshandisa pa Easter rangu, but haipo pachitupa, saka ndoratoshandisa pakazi pakuimba. Okay, saka munotoimba? Ah, ndoimba mdada. Oh, mune afro pop, reggae nedanzo, pandowandirako reggae nedanzo. Oh. Makazvitanga rini ko zvekuimba? Last year muna October ndipo ndakatanga kureleasa first single. Saka muna time? Ah, nda time. Makore mangani? Ane chaandi 24. Oh, saka pesa apa waiti? Ah, taingojingisa chingura mahaso. Chizataida but mari dzekuti tiite dzakwa pasina. Ah. So watosvika mu 23 sati wakuimba bva wazotangira pa 24. Ndozvazvi akuimba ndaimba but tanga tiri mabathroom singer vaya vanoimba vachigeza vaya. Oh. Vanhu vanoimba Eh. vachigeza. But ini tauda kuzoita zveprofessional manje saka takumastudio but zvekurekodha tongoti zvekuimba hatanyanguva tiri mazvo. Saka chii chakazoita kuti uzofila kuti hapana pa ndakufanira kupinda mustudio? Hakuona kuti ndaiona kuti nguva yekureba semunhu wekuti ndichingokura vanhu vaingotaura vaingokomenda kuti aiwe nechipo chekuimba zvekuti ukakura ufanira kuti uimbe. Saka ndaiona kuti nguva yekutoreba unongorera unongorwa kana nekorona ukatofa usina kana kumboimba. Saka ini chishuwo changu ndechongoti ndaida kuti ndiburitse masong ndobuda pamavhidhiyo nyangwe zvikazonzi hanzi korona yakubata kana chii, but chishuwo ndechekuti ndizonzi ndakamboimba. Oh. Ah, saka since last year pakatanga kuimba kusvika izvezvi wakarekodha masongs mangani? And Ah, five. Oh, five songs. Five songs. Oh, wakarekodha nani? Tongoti pane three masong andakarekodwa naTrojan, airekodha kustudio inonzi Steve Rise yekuNasata. Okay, kumba macho tu. Imwe one yacho ndakarekodwa naMobster wepaRoyal Dynasty padhuze paNazata. Kuita one yacho inosiya madrug ndakarekodwa naMasivira Magivenji. Alright, saka ari kunakidzira masong ako? Kunakidza anonakidza, plus kunakidza kunowanzoonekwa nemafani. Ini ndikati anonakidza ndinoona kuchiye, but kusati kwangu hameno kuvanhu. Mafans ari kunakirwa here? Alright. Akunakirwa. Oh, mafans apiwa? Ah, tingangoti chii, kutangira kuvanhu vemuraini mandotogara chaiwo kapa towataenda kana kubasa kana chii. Chibva wangotudza tinogara. Kugara Mbare National. Okay. Muna Samuriwo panhamba 52. Vari kunakirwa nemanhamba. Isingaiti. Twataenda futi ku Kugraft. Mafesi ako kaya haasi mafans? Ah, besides kuti mafesi angu esati nyange vamwe vanhu vanombonzwisawo vanogona kuti vanotinakirwa nemasong. Because kwaunenge uri ndokuchete kuri kunakidza manhamba ako kwesusu kwatiri isusu. Aiwa, kana ndiri munhu asati ane nguva mune zvemusic, saka sandawana chikavha chekuvafambisa, but chishuwo changu ndechekungoti by the end of this year ndinofanira masong akufa. Saka haukwanisi kumbotitsemurira one freestyle here resong pamasongs awakarekodha timbonzwa kuti unonaka? Ah, alright, yapo ticharwa song yekuti "Siyai Madrugs". Inoitanga ichinzi, "Ndaimbove mazviri ndikasiya, pane imwe polisi yakandikwiya kuti ausiye kutsiye pakuya ghetto youth madrugs chingosiya maiti siyai madrugs vangu venyu chakuchererai pasi mukuzvitambudza mukuzvichembedza ndozviripo izvi hapana chimwe zvinouraya utano moziva vachinondishamisa mbode kusiya musazoti dai ndakaziva yatopera nguva." Okay. Anti-drug song, unongoziva tikurudziro kuti maiusaita sei. Asiye madrugs. Iwe unorova here madrugs? Ndaitomborova. Oh, wairova madrugs api? Guka? Ah, kwete guka. Eh, so wairova api? Ndaingorova mamwe iwaya, but Iwaya ndeapi? Ndo atoda kuziya ka. Ah, handikatairawo madrugs isachi, but amunoziva zvafanana nekuti manje maherbs ka. But it's part of madrugs, ndoza ndaimborova ndikazotisiya zvanaguka nechinda asina mbobvira ndapinda. Wanombobvira wabata usawabva saka izvezvo waclean man? Clean, takungoitawo zvekumbomwawo zvedu mabhiya yembe, but harisi drug. Madrugs maya haana kwaanokuendesa. Okay, saka alright, pamberi apa uri kuona wasvika level ipi nekuimba? Watosvika, uri kuona wasvika pastage ipi? Ya, pamberi apa parini mani, because pano pamberi apa Amen, pa maybe after kana 2 years or 3 years. After 3 years anofanira kunge atori level ra2. After 4 years nenda level raFreeman. Ndo matargets avo, ende vanhu vandatotaura, vanhu kutoti ndotosvira kutonzwa ndaenda kana kuclan ravo kana kuti asei. Ndo wakakuinspire kuti uzo Ah, kuinspirewa, ndakanyanya nevanhu vekuJamaica, the likes of Jamel, Singer J, Deep J, ayo kuti ndo vakanyanya ndiinspire. Kana muri munomu kuna Sikalas, ndiyomwe. Uti saka uri mubhanditi? Zvekudaro. Ah, zvekudaro, rubanditi from day one, tiswaro. Simabhanditi. Aya, totoshuwirawo kuti maworks ako aende kumberi. Saka pasocial media unobatika papi, maplatforms ako? Meantime ndachiri kubatika, ndasati ndagadzira masocial platforms akawanda, zvekuti ndachiri kubatika paWhatsApp hado pari chiri. Saka unongobatika pawagwan chete? Wagwani nepamatext, because kafoni kacho kakaripo hakadiki, ene zvindakazoona kutsvaga wenenge nani, saka pai manje hakana kungoti nhasi yai kanenda tozvigadzirisa. Ah, manje saka alright, vanhu vanongada music yako vanoibata kupi? Vanoibata paWhatsApp? Kona chi zvamai maita aitomboita zvekutongoti munhu totongopinza mugroup mangu, otora music. After that kana ida kugarapo, kana ida kubudopo. Ah, manje kana pane vanhu vasingade zvemagroups ka, kuti vanongada ngotsvaga kana music yako painternet. Achainonoza nyaya dzekuita mafoni wari nani. Ah, munongoziva kana kuti tumafoni tumwe tudiki anenge achitoremerwa even neWhatsApp, ari achitoda green here, saka pane pasina maticha, but zvamai manje ndo zvigadzirisa kuti zviite. Asi njuga dzakarema zvamai manje zvekuti vakwanise kuita foni hombe. Dzanga dzakarema, but dzakuita dzichiita nani. Ye, kafana ta foni hombe, wotanga kuisa music yako painternet kuitira kuti vamwe vanhu vazokutsvagawo, kwete zombotanga wambowapinza magroup. Babo, ichokwadi. Saka chimbotitsemurira rimwe yako freestyle kuti takaenda zve. Pakuda rimwe wani? Eh. Right. Give me one more chance. I'm loving you, baby. Oh, lady, give me one more chance. Baby, I love you. I'm longing to see your face forever. Yes, I do. You always in my dreams. In my eyes, it's you that I see. To be your man, that's my wish. To live as one, that's what meant to be. Baby, you trust me. I'm not proud of what I did. I know I'm wrong, forgive me. Come back to me. Still love you, miss you, darling. Inonzi "One More Chance". Asi wakaimbera chimako chako? Papa ipa. Mwoyo wangu wabukwe. Baby anozomunorwadzisa, wakatonoperera pamunhu, but maitiro acho anenge achikuita ari magetsi, saka masongs wayo tingangoti aitoimbirwa munhu. But haunombofitwa nekuperera? Ah, kunofita here mudhara? Aiwa. Unozviita zvega kazvezve. Unozviita zvega, but mune akatondibatsira pakuti akatotatu tibva ndanyatopinda mumusic industry, ndichiimba kushungurudzika kwazvaiita, but zvitogaina futi kuti zita rangu inini ritoenda mberi ndi Zoti ngadai pamba pasina iye, ngadai usina kumbogadzira kasonga? Ah, kadai pasina, but kakatoni ane ndo one of my favorite song. Okay, "One More Chance". Ah, "One More Chance", ah, inonditi. Saka pakati pachi pama pa kureggae, handiti kakarerekera kureggae? Yeah, more like reggae conscious. Okay, saka zvamai manje uri kuspecializa nemagenre akawanda, uri afro beats uriko. Tingangoti chi song yekutanga chete ndo yanga ine afro pop rhythm. Mamwe ese angone, pane rimwe randakarekodha rinonzi "I've Been There", riri pariddim rinonzi "On Lines" rekuJamaica. Mamwe ese aakuconscious nekureggae haari. Saka kwako chaiko chaiko ndekupi? Dancehall nereggae. Okay. Kwangu. Aiwa, hata vabata. Dancehall nereggae ndokwangu wafull time ikoko, zvekuti ipapa pane song yandichabuditsa futi apa inetenge iri kuchimba, inenge ichinzi "Musikana Wangu". Alright. Iyo ingotaura nezvevasikana iyo asingade mari, because ndakazowana bhebhi risingade mari. Zvavasikana unofarira kuimba nazvo, handi? Andina, unozoda kuimba zvero. No. Akudoko. Aiwa, heavy, waita bho nenguva yako. I hope Tichingotarisira kuti mutisimudzire. Aiwa, ndo zvinotodiwa iyo, ramba uchishanda kuti chi Vanhu ruzhinji rweZimbabwe rukwanisa kuteerera music yako, ukwanise kuendawo kumberi waisi. Aiwa, ipapo handimbokunyeperani, ndikutopromisa mafireworks. Vamwe vapfana vakandipa mukana, achipere mushe. Ah, takatotarisirawo mafireworks. Andika. Watch out for me. I'm Alright. here to take over. Ah, iri One bomu. love, one aim, one destiny. Yeah, respect.